Chengeta Chikwama CheHuchi ne makuta. Sekuru Hwesa ndati uchapera. Ona mukoma. Ika ino apane vende vayo. Ona mukoma. Chengeta Chikwama CheHuchi ne pumbuta. Chengeta Chikwama CheHuchi ne pumbuta. Chikurani ona mukoma. Chengeta Chikwama CheHuchi ne pumbuta. Kumaruwa ona mukoma. Vision 2030 kaya kapaka. Ona mukoma. E.T. the Honeymaker, transforming rural lives through presidential info scheme, presidential goals, presidential goals, command farming, Fumbuza. Chengeta Chikwama CheHuchi ne makuta. Ona mukoma. Chengeta Chikwama CheHuchi ne makuta. Ona mukoma. Sekuru Hwesa ndati uchapera. Ona mukoma. Sekuru Hwesa ndati uchapera. Ona mukoma. E.T. for rural development, rural electrification program, command fish farming, command beef, command cotton. Chengeta Chikwama CheHuchi ne makuta. Chengeta Chikwama CheHuchi ne makuta. Sekuru Hwesa ndati uchapera. Ona mukoma. Ika ino apane vende vayo. Ona mukoma. Ika ino apane vende vayo. Mukoma. Chengeta Chikwama CheHuchi ne pumbuta. Ona mukoma. Chengeta Chikwama CheHuchi ne pumbuta.